Baby. Mai va rohwa. Mai va rohwa nemurume. Ari kurohwa baby yamo. Iwe ndaputsa ndakugumana nge electric fence. Sata mbodida. But buttons taigwenera. Baraji. Fence. Zibatire. But baby I think kundikafa. Aumbofeka nchingoti. Unaundipe kausaro chirogwa. Baby kufaka kudiwa. Ndakuona ndo matrix yako kudhara. Ndokwani nyaya. Ndakazviona unaundipe usaro chirogwa. Baby ndapedza kupuya zvakanaka ndakudlisha chikafu zvinonaka zvinogutsa waane shape. Nawo waane shape wakuda kundife urogwa. Ndazviona udhara unonyepera undida. Bari kukuchika mana nongothi like it baby for security reasons baby unongombatha mbitano esongonze inogona ngokuthi tiratonzo uthi awisafe yekushanda zvimachokwa ndondwa ndacha uthi inoshanda so don't ndithethe kundikatsva iwe chibata ai ndapotsa ndabata ai baby ndapotsa ndabata akazoona kada ndife usaro chiroko baby kufa kuita siko nemadira ndokuita nengokuita zvo so don't ndithethe madini but saka wototsamwa zvimashuwa ndotsamwa don't ndife sorry alright sorry but people ndokuda mwana yebo usadaro kana chiko ndizvona unodaro don't ndife usaro chiroko futi